Nhau dzinopisa tsitsi kubva Cape Town. Hanzvadzi yedu muZimbabwean anonzi Mellisa Muganho zvirikunzi akauraiwa NeBoyfriend yake Malawian Mushure mekunge amubira 200,000 rands yake ndokunopawo chimwe chikomba chake icho chaaidanana nacho paside. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwawo kusubscribe nekulaikawo video rino zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Mellisa Muganho, mumwe mukadzi wechidiki wekuZimbabwe uyo aigara kuKraaifontein muCape Town, akauraiwa zvinosiririsa nemukomana wake wekuMalawi. Mashoko ari kubuda anoti Mellisa akamubira mari inosvika 200 ezviuru zvemarands ndokunogovana mari iyi nechimwe chikomba chake icho chaaionana nacho padivi chinovawo chizvarwa chemuZimbabwe muZimbabwean. So muMalawian uyu paakazvibata akabaya Mellisa kakawanda nebanga nepamusaka pehasha. Chiitiko ichi chinokatyamadza chinoratidza kuti mari nekusavimbika zvinogona kuita kuti rudo ruve chinhu chiri very dangerous. Nyaya yaMellisa yasiya zvizvarwa zvemuZimbabwe zviri muCape Town zvichichema. Kunyangwe isu tisina ruzivo rwakakwana nezveupenyu hwake, masosi anoratidza kuti Mellisa aive mukadzi wechidiki aizamazama nepaanogona kuti ararame ari muSouth Africa. Sadly, her choices led to a devastating end. Mamwe mazwi epamhepo anoti akambochihodhepiko icho chivindi chekudyisa mumwe murume mari yeumwe murume, kubira achimwe nemari yavo. Ngatinamatirei mweya wake kuti uzorore murugare. Rest in peace, Mellisa.